One of the super chingoni. Cut it. One of. I still don't help. No help at all. Himoj. One of the. Zilema. Are you serious? Nai baba man. I'm telling you. Baba mukungwa namba mchungwa ndipopo tira mchungwa dzi he zvirema he zvirema. Zvirema zvachina handi ndimuri kundipa here zvirema zvacho. Ani? Ndimi mukundipa zvirema handi ndimi baba vave zvirema zvacho. Kudzidza kwedu hakuna zvirema izvi. Izvo zvizvitaise. Iyo ndokubudisa zvirema. Izvo zvizvitaisei muone amakore mangani muchingondishungurudza zuva nezuva munenge muchingondipopotera muchingondituka pamusoro pezvi chirumu ichi chikabuda zvirema mai pekin go apa gaike panapo zvirema zvega zvega munomboziva here kuti izvozvi zvamuri kungoti zvirema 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 izvi zvitoriwo nekodzero yekuenda kuchikoro azvishamise kumbe ruku muupenyu ndovachatozotibatsira chirema doesn't help izvozvizvi onai makatora futi umwe uye uye mukamudzinga panapa mukamuendesa ukwezvo zvakuita kuchengetwawo nevamwe vanhu ndo mamudzinga panapa muchiti hanzi ibofu ya ndikagari nemwana anonditsikira sadza kunditsikira sadza inini Baba mwana musadaro mufunge. Mwana wamunotozva kuti ibofu aone mumupa mhosva yekuti atsika sadza. Aifane kunzwa kunwirira kusadza kuti apane sadza. Musadaro mufunge baba mwana. Asi mimi mukufunga kuti ubofu wake hoyo akadakangoda here kuita bofu. Hana kuda. Saka. Unganzwa kunwirira kusadza, mitsikira sadza inini. Kosangirangu ari pera. Sauro enyabuda kusenseni chaiko. Aende ipi? Ah, havana kana mbotaura kana kumbondoneka chaiko mufunge. Havana. Handizivi kuti sauro wenyu zvimbonyatsofamba sei. Chii chiri kuitika? Anongobuda asina kuoneka. Kanda pamba panapa chaipo. Eh. Rugare chero chero handina mufunge. Indava. Ari kundishungurudza sauro wenyu zuva nezuva. Ndinenge ndichingotukwa. Eh zvirema zvako zvauri kuzvara izvi. Eh zvirema zvako izvi. Eh zvi andina kana zororo mufungi. Uyu murume wako. Sasa zvikutaura ma radio zve constitution hasitobo zviterera. Mati zve constra ndati zve bumbirire mutemo wedu wenyika yeZimbabwe. Constitution handiti ndinokutaura nezvayo. Zvikutaura ma radio, ma TV. Chero muzvikoro makangoenda muchingokumbira zve bumbirire mutemo munotopiwa muchitoverenga. Mutanga kuziva kodzero dzenyu kuti mimadzimai mune kodzero. Vana vatakabereka ivavava vane kodzero nemwana wenyu anorarama nehurema yeyo ane kodzero dzake dzakatonyorwa mubimbirire mutemo wenyika yedu zvino zvamuri kutoitwa izvezvi zvikaizvi makatono mumhangarira ipapapa anosungwa nemutemo saka sahwira zvochiita kaiwewo ukasangana nasahwira wako womutsanangurira rose kunditsanangurira kwawaita nenyaya yezvebumbiro iro riro uri kutaura here izvozvo chaizvo wovatsanangurira kuitira iwo vaita sei Vabe one ruzivo one zvazvo vagoriverengawo kuitira kana ndikazonova mhangarira
anenge akuzacha ari kusungirwa. Handi mukuzviona sawira. Eh, aipa muri raita sawira. Maita basa sawira. Handiti ka. Pamwe zvikadaroka, panga ndiye. Eh, mune kodzero hamusangoswera muchishungurudzwa. Saka mamuna kuswera kasadza mumbongo. Ee, sawira. Eh. Dai watogara waenda zvako. Nemapengera ari kuita baba vava nenyaya yangu yekubereka vana vane hurema iyi. Ah. Wozokusvikira wakagara uchidya. Mwana mwana amai.